Baby, Mm. your exes are fools. Ah. I'm telling you, baby. But baby sha, Mm. kana wakakwana cheko. Ndiani murume akakwana anosiya mukadzi akabatana ngevese? Baby, I would tell me. Ndiani anosiya mukadzi akabatana naye? Watanga. But I don't think it wakadzidza max ako. To be honest, chete. Unozoti zvaita ndaisvika ndiopa vanhu sotaka kuti makadii mukadzi wangu wakanaka maiwe aye akanaka maiwe bhebhi rangu rakabatana maiwe aye rakabatana maiwe muroora kwamadhuyu akanaka maiwe baby. But I think inondinyepera. I don't think kuti nema-ex baby because hakuna murume akakwana chaicho ane dzakakwana anosiya mbuma nyama yemwana chigagaigwa oriyongokosongo pusununu. Aiwa, to be honest baby, wakabatana mudomo handikunyepere kana pane zvinhu zvandakapuwa pano pasi ndakapuwa iwewe. I'm telling you baby. Ndendioga mukadzi pandofamba ndichiona vanhu murodho ndichiona hangu masvosve nhunzi nemapete ndioga mukadzi mudomo. Iwe watanga kundinyepera. I'm telling you baby. Ndona nhunzi nemasvosve. Wakabatana maimwana. I don't think ungava une. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my. Nazokutaura. Baba tandivika. Am I allowed to go? Don't go there and over there. Rita. Baby. Shut up to my viewer. Shut up,